inotongovavarira tukari vanhu vamwe ngatinzise kuti tiri kutoita kana vari vana Peter vakanyatsonzwisisa kuti aiwa iri ndobasa redu iri kana ari sapauro aitoti kunopfanha vaitera mazai itoti tauchikasira kuna Timoti achiti tauchikasira kuti kwandiri kugeku kwakanaka kunogarika daango akasira akasira kuuya rugari vanhu vamwari zvinoitwa nemunhu akunzwisisa kuti basa ramwari kabatwa zvakanaka ndinofanira kuwana mumwe mubayiro hanzi akatoti zvinozova kuda kuvaka rusvingo vachazogona here kuzobvisa zvegumi vachagona here kubvisa zvipo rugari vanhu vamwari muri kutotariswa nemuvengiso kuti akakukanda nhamo auti ane nhamo yangu vedu we kana kufamba kumagovero auchaende we unongochingonamata pagovero rimwe chete iwe gore reseja satani akukanda nhamo ndo iri kutaura nasanibharati ari kuti zvino vachagona here kubvisa zvegumi zvino vachagona here kumira pabasa ramwari chaivo muchagona here varume kusadzokera kumasuri vanewo mwana vanoti chimbomirai munzwa ka mirai munzwa